Wagwan by Zimbabwean people. My name is DJ Spark Zimbabwe, and I'm here on the Zimu Related ITV YouTube channel. And the picture and dinner, and I'll go at the my comments, I said, and I'll go at the picture in the MAMBO DHUTERERE. But inside of what is please subscribe our YouTube channel. It is Zimu Related ITV YouTube channel. Kana comment out, boys, comment out, kana shungwana kwa nation, kwa kangona kao, kana so like, kana wana kwa this video. Picture and dinner yopana hapa. Picture rukupisa zamanja manje. Nambori follow ku Instagram, naka follow ku Facebook, naka follow ku Twitter, njona pana ka post kwa pese. Makomenza kubude bakasera siyana. Mngoza zonja wane ku Zimbabwe. Kana wachinga wene chawaona. Awamile kutaura. Picture ndiyo hii. Latina alopana hapa. Ndiro picture. Ene picture rukupisa zamanja manje. Picture unanga rukupisa deka mangu ma albums, unanga rukupisa deka mangu ma singles, ndi mangu ma rhythm akaburisukona wangwano. Nema comments akawandisa pasi mselebule ngana about 600 comments. Wanangachibvunza kuti chicho ndo question ngenya nyobvunzwa ne kuti chicho but inse munhu mukuru nanjona nge microphone. Nachodega microphone. Some comments akasiyana siyana ngachitendera pa this video. Pa this picture pane one kutanga endaona. Ndi iyo pa this comment wapachitwa kunzoni that's why my DHUTERERE wakazodona pa stage boys. One. Then pane imwe futhi ngachiterwa iyo ngachinzi Buffalo Soldier. Ndimi captain but Mitioji your vice captain. Wangokata kuti MAMBO DHUTERERE ndio captain. MAMBO DHUTERERE meet your vice captain Buffalo Soldier. Makomenza kasiyana ngachingotarwa navanhu. Then imwe comment ngonzwa asikana kawana kwachingoti cheukai ukuno kani cheukai ukuno kuti wakudawo unozwa zvintu asikana ku Zimbabwe ma slay queens ananga atonakirwa nezvanenge ndase bo ndozvinodiwa nezvavanoda izvozvo aizvindo zvavanoda umbakagoni vamwe vakati aiwa ndinonzi dare guru. Kona makomenza akasiyana ngachitauro akanzi bukakatara kuti zvoni mwangachita kuti hachinhu chiri muhomwe vamwe vasingadhipise vamwe vachingozvitora sezviri kuti hai chinhu chiri muhomwe maybe unenge chikana chitepe chinhu ichi bozi gaya chiri chinakaisa muhomwe picture akarere pamwe unongobuda chakadaro but vamwe ndovange vachiteva maya ndiyo vamwe vachiti haisiriyo saka kuwana zvinhu zvakangosiyana zvachiteva nevanhu ndoyo zvangada kuratidza ina ndida kuratidza ipicture kuti vamana imi mungona sei mukuchiona sei chinhu icho ine hangu ndangofunga na maybe unenge iri microphone mumwe azokomenda akati handithink ndo microphone yokushayikwa kuti kuNash TV. But ndingofunga na maybe chinhu changakaisa kana chibage kana changangoiso kana kachigubhu kesanitizer kangangokandochi muhomwe then noza zvinongoitika pata mafesa ndozviziva nozvaunderstand but picture picture nanetsa akomana kana uchingori munyowani pa YouTube channel please don't forget to subscribe my YouTube channel with Zimu Related ITV YouTube channel. Kana ungoka subscribe kudara ayo wakaipa big up yourself wakanyanya ndoti ndiambe ndichita simba ore kugadzira tuma video utu kuti tingoshare tichingoseka uone kunakidza tiri pamwe chete sevana vemhuri imwe chete sevana veZimbabwe. That's why ndichitara shona because ndikuitira zvinhu kuwana veZimbabwe tingofana tiri pamwe chete. Don't forget to visit our website. It is www.zimureality.com. Kana kundifollow pa pages angu social media kangu the DJ Spark Zimbabwe kazimbonetse kone DJ Spark Zimbabwe unobva ngondiona ndichingoti budikira twaba.